ini ndine dambudziko hwani randiri kuona richiri pavanhu. Pane vamwe vanhu ini ndinoona sekuti client kune vanhu vakanga vachirarama muna Chamisa zviya zvekutoti pamwe otherwise they were getting something kana kuti they are still getting something from Chamisa. Handitika ndikutaura from the way zita raChamisa richimentionwa nevanhu apa riri kutozoita sekunge raakutoda kutoita sekunge riri kuchallenge zvinhu zviri kuitika just like that, because isusu tiri panhau yevana veZimbabwe. Vanhu havasi kuda kusvipa izwi rekuti Chamisa nhoroondo yake munoiziva imimi. Akauya akavhura opposition party inonzi Triple C achangobva muMDC. Handitika, that was right. Aita Triple C yake Chamisa yakafamba zvakanaka. Triple C ikachallenge ZANU-PF zvekuti ZANU-PF yakabuda mututu neTriple C zvikaonekwa nenyika yese. Chamisa akatora vanhu tese tikavhotera iye, tikastora saidi rake nekuti takanga tichiti ndiye munhu one agona kuemisidzana naMnangagwa like never been happened before. Handiti muri kupaona manje. That was good. Chamisa akashandisirwa tactic redivide and rule navaMnangagwa vakaisa mwana wavo anonzi Sengezo Chavangu. Atitombozivi kana kwaakabva nako. Kutaura chokwadi kana naye Chamisa haana kunyatsokonfema. Mheno kana akakonfema ndaakutoda kutonyatsodzwisisawo kune vanhu vanonyatsoziva zvemuTriple C kuti ndiani akazonyatsokonfema kuziva kuti tizive kuti anonzi Chavangu akabva pai chaipo chaipo, nekuti zita raChavangu rakazotongouya kumadhays aakauya nepurogiramu yekuimpicha vanhu achirikola one I mean mupati yeTriple C. Ndo zvinhu zvandinoziva inini pamusoro paChavangu. Handiti right. Topedza ipapo Chamisa akaona kuti no, pati yapinda tsvina. Handitika ndobva aona kuti ina handigone kufambidzana netsvina, handigone kudya netsvina, handigone kugeza nemvura ine tsvina, handigone kugara mutsvina. Chamisa ndokubva abuda mupati zvisiri zvekudhampa vanhu. Haana kudhampa vanhu Chamisa, akabuda mupati nekuda kwechimiro chakanga chavapo, nekuti vanhu vese takanga taakuenda nekuseri tichitaura kuti Chamisa zvokuti akatononoka kubva pataimu yaakatotanga kunzi nevanhu buda mupati haichaite. Ndokubva azobuda zvake semunhu akateerera nekunzwisisa, achiona nekuongora chimiro chakanga chiri mupati make kuti pachisina. Handitika aMnangagwa vakaita tactic ravo redivide and rule. Shuwa vakatobudirira naShavangu vavo vakamuisa muparliament, vakamuita senator. Zvese izvozvo vanhu veZimbabwe munozviziva imini. Handitika right. Then after zvadaro zvikanzi kwaita blue movement. Blue movement yaitwa vaChamisa havana kumbonyatsobvira vakabudikira pakutaura nezveblue movement. Taingoona ana Ngirikina naOstalos nevamwe vaka vachitenderera madzibaba eshanduko vakasvika pakuchinja pende ipapa pavo vakaita blue. Vanhu vakapfeka blue ikakurumbira zvimwe zvisingaiti, asi muridzi wayo chaiye haana kumbobvira akaita active. Yaingoive blue movement yemakuhwa. NdiChamisa iyeye futi. Handiti muri kupaona zvinhu zvacho izvozvo. Isusu tichizviongorora taizvitora sekuti zvinhu zvakanaka for his own safety. Hafaniri kungogara ngori munhu wekutsomwa upenyu hwese. Handiti munozviona manje. It's correct kuti aite zvinhu zvakadaro izvozvo Chamisa, hapana chakaipa. Right. Adaro Chamisa uyu munguva yese iyi wedhirake raanongobuda naro achitaura aingotaurira vanhu kuti God is in it. Handitika ndo wedhira takabata isusu. Chero akataura kasasi kaanotaura taingozongoti izwi guru raanotaura nderekuti God is in it. Rinova ndiro izwi rakashungurudza Mnangagwa kwenguva refu achitsvaga kuti saka kana uyu achiti God is in it ari kuedza kurevecha chaizvo, because vanhu vakaita semasotanist ana Mnangagwa ava vakanzwa izwi rekuti Mwari vanotya, they shake. Havarare vachifunga nezveizwiro rekuti Mwari havadi kunzwa kuti God.
ndosaka muchimuona ine chivindi chekuchallenja parliament yekudenga achiti parliament yedu isusu ine kabineti yakarongeka kupfuura yekudenga zvaitaura kuchiredzuko. Anti muri kupaona inyaya yemunhu ari antichrist, munhu asinganamati, munhu asingatye Mwari, asi nechivindi chekuzvienzanisa kana kutuka Mwari, kuchallenja Mwari kunoitwa navamunangagwa. No wonder why muchiona vamunangagwa vaine utsinye hwavainaho uya. Chenjerai vana veZimbabwe, tiri kutungamirirwa nethe king of underworld ngirikiri population. Uya munhu yanofanirwa achitorhula vamwe vanhu vanorarama imwe spiritual ngirikini nation imwe yaatori king zvokuti arida kuitora from underworld kuiisa pasurface on earth kuti tikwanise kurarama zvinhu zvimwe chete izvozvo, achiita zvaanoda, achidya vaanoda nekuita zvaanoda. Murume uyu akaipa. Handiti mazvinzwa. Rekedza ndidzokere panyaya yaChamisa. Handiti muri kupaona. Chamisa mukuti God is in it make momo. Handiti ka zvinhu zvichiramba zvakadaro izvozvo zvaisimbisa vanhu vese vachisimbiswa kuti saka pane zvichaitika, pane zviri kuitika behind closed doors. Asi Vageza vakazobudikira. Handiti Vageza vachizobudikira, vakataura nhau yavakataura, vachipedza kutaura nhau yavakataura vakaenda vakanomuaprocha Chamisa, vakaapprocha vese maleaders emaopposition parties nevese vari mune mamwe maorganizations vakanga vari open kutaura naVageza, vakavaapprocha vakataura nawo. Handitika ipa pansi kuda kunyanya ngopataura stereke nekuti ndapataura mumaevents akawandisa. Handiti muri kupaona right. Iye Chamisa nanhasi achiri kungoti God is in it, zvinhu zvake zvichingori naMwari mukati. Zvakanaka izvozvo nekuti sitotoda kutungamirwa naMwari. Mwari ndiye anoisa favor kana pano paine hondo. Favor yaMwari inotoiswa muhondo. Mwari ndiye anotosarudza side rekufavor kuti side iroro riuprise, rimwe richi-overthroweka richi-overthrowewa neside raanenge achisimudzira iye Mwari. So saka izvozvo zviri correct kuti Chamisa agare achitivimbisa muna Mwari. Tinozvitenda nekuti tese tinonamata. Handiti muri kupaona right. Vageza ndodzokera pana Vageza marosa vakaplaya murume ane masacrifice aakaita even before 2017 kusvikira muna 2017 vachibvisa mari dzavo. Handitika unonzwa munhu nhasi achitaura kuti hanzi Vageza vaichemera kupiwa mabodyguards. Vageza vaingotaura just kungototaurawo kuti saka ini ndinoshaya here mabodyguards nekuti ndiri movhotering, uyo anoawana nekuda kweichichichi. Havana kumboti ndiri kuchemera, ndiri kukumbira mabodyguards, ndiri kukumbira motikari. Vageza vane mota dzakawandisa, Vageza vane mota dzavo dzakakwana. Endi Vageza haasi munhu akafanana naMunangagwa anokoshesa mota kupfuura zvinhu zvese, kupfuura kana vanhu. Saka vane maproperties avo avanoona anokodzerana nawo, uye vane mari dzavo dzekuzvidyira nekuzviraramira dzakakwana dzisiri dzekuparadza nekukanganisa vamwe vanhu. Vageza haasi munhu ane dumbu risingagute. Vageza handiti mazvinzwa. Pantonzi pane mari dzaitoitwa, Vageza vakatoreiza mari inenge yakatosvika kuma5 million. Ndiye munhu wamunoti anochemera mabodyguards eZanu PF ye. Chii chinonzi bodyguard? Chii chinonzi kuva bodyguard zvinoshamisira? Munomboziva kuti kuva bodyguard zvinhu zvisingashamisire? Kuva bodyguard Vageza nhasi nyange dai zvikanzi havana kana bodyguard, inini aikaine volunteer kutova rimwe bodyguard raVageza rimwe rakatokwana zvokuti hapamiwe hapatsikwe paVageza. Ndakatoita sezvandakaita because I know how to do it. Handiti mazvinzwa. Togona kuzvichengetera mudhara wangu inini, zvimwe zvekuti kana anashona wamunotochengeta mudhara wavo, inini handinenge todaidzira kutoti 5 meters apart from mudhara. Hakuna munhu anovamhoresa kana neruoko, inenge itori mitemo yesaka hapana chinhu chinombonetsa. Surveillance yese tinotozviziva kuti zvofambiswa sei, technology yese hapana kana kuti zvichi, hapana zvatisingatombozivi. Zvizhinji nezvimwe zvatisingagone kushandisa, especially generation yedu yaizvozvizvi zvimadrone what zvese tinozviziva. Hapana strategy yekuchengetedza munhu kana zvekuti hanzi Vageza vanonzi vanoshayiwa bodyguard kana kutadza kuzviitira mabodyguards avo. Munhu ane purazi rakabiwa negovernment yeZanu PF 1.2 million yaakabvisa achitengeserwa purazi rakanga rakatengeserwa mumwe munhu.
ikanyudzwa nevanhu vezanu pf. Makamboona vachikomplaina here kana kuti vachinyengerera kuti ndakanyura mari yakawandisa saka mnangagwa ndokumbirawo kuti undibatsire ndirikavhe purazi rangu. Havana vamboita basa nazvo. Purazi iroro vachitozviziva kutoti purazi iri riri kutonyudzwa. Iwo wakatotanga Geza Revolution, bam, wabva watovhura Ngirikini Hombe, vanhu vese vakutotanga kutomhanya, vakutotanga kutojamba jamba, vanhu vachitotanga kutofarira. Asi munhu abva kutonyudzwa purazi rakabhadhira 1.2 million. Imunotaura kuti unonzwa rimwe richifamba richitaura kuti hanzi waGeza vaichemera mabodyguards nemotikari. Bullshit man, futsek man iwe. Ukwane man iwewe. Iwewe wakatotaura izvozvo izvo ndati ukwane, wandinzwa. And I'm sure wandinzwa. Uve nepfungwa dzechirume iwewe. Ndosaka michishandiswa nevamwe varume, ndimi mabhutilikazi imimi. Unoita pfungwa dzakadaro idzodzo, pfungwa dzinogumira parodhi kudaro, kutadza kufunga zvinhu zvese zvandiri kutaura izvi. Yeah? Chii chakadaro icho chekuti munhu unotaura kuti vaGeza vaichemera mabodyguards, munhu ane mamillions, munhu anotenga purazi re1.2 million richinyudzwa negovernment yeZimbabwe. Izvozvi zvimaproperties akapwanywa, enda unobvunza kuti anokosta how much. Ndiye munhu anofungidzira kuti anoshaya mabodyguards iye. Putsek man. Tiri kutaurwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Mazuva ano handitori pahasha chaipo chaipo, ndikanzwa zvimwe zvinhu zvichindibohwa ndinopfekwa nemweya wekurwa chaiwo chaiwo. Ende muchazviona zvazvichaita kana tichinge takumacha pa31st March. Ndine mweya wekurwa chaiwo, ndine mweya wekuparadza zvekutika vese vachatuma mapurisa nemapurisa avo. We are going to deal with them one by one. Haizombofa yakapera yakadaro kana vanhu vakangodisturbwa chete zvekuti vanotadza kusucceeda movement yavo yavada kuita musi wa31st March. Muchazviona. MuZimbabwe hamuzororwe. Ndakutaurira chokwadi, we are not going to let those guys rest. Havambofa vakazorora, nemapurisa acharara akasvinura upenyu hwavo hwese. Nakuti tikupromisei ende zvinhu zvatichaita because tisatipromise zvatisingaite. Saka ndiri kuedza kutaura ndichienzanisa kuti vanhu munyatsokuona munhu wamuri kuramba muchiti hamumude, muri kuzodai. Imimi muri kufunga kuti imimi kana Chamisa akasauya kumavhotsi kuzovhoterwa, chii chimwe chinhu chaanogona kuita? Anogona kuzviita here zvakaitwa naGeza izvi? Dai aida kuzviita kakonga ataure kuti ndakataura navaGeza, because akaudzwa navaGeza akati alright mudhara, ndazvinzwa zvinhu zvamuri kuita, fambai nemafambiro amuri kuita iwayo. Ndo mapinduro akaita, but nhasi unoyu muri kumunzwa ari kutaura. Zvakanaka izvozvo, it's his own safety. Nekuti havazi vese vanhu vanofanirwa ngokuramba vachingoteerwa, vachirondwa, vachidestroywa neZanu PF. Zvakanaka zviri kuitwa naChamisa, but imimi vanhu manje munozviti munosapota Chamisa, imimi makuda kuuya neproblem kwatiri imimi. Ndakutaura chokwadi. Ndosaka ndazotaura ndichiti inini hameno kuti vamwe munobhadharwa rende here muchichengeterwa mhuri dzenyu naadvocate Nelson Chamisa kana kuti chichi ndo vamakamirira kuti vachazongosvika pakutaura. Muda kuti vataureiko? Siyanai navachamisawo. Nguva yavo yekutaura kana ichinge yakwana ichasvika. Vachamisa vachazosvika pakutaura. Imi mega muoni here? Iwe wega munhu pachezvako, iwe pachezvako as a man wakatarisa zviri kuita nyika, as a woman, mukadzi wemuZimbabwe akasvinura chaiye ari kuzvara munyika, ane maresponsibilities, murume kana mukadzi. Uri kuona sei iwewe? Tisati tatomboisa nyaya dzemaleaders pakati apo, tisati tatomboda kutsvaga maleaders kuti tiaisa pakati pezviri kuitika munyika izvi, iwe uri kuona sei? Uri kuona nyika yakamirira kuti udzwe nemunhu kuti uigadzirise? That's bullshit man. Unoona ndo pfungwa dzinenge dzemguruve idzodzo, ukaona munhu achitaura zvinhu zvisina kana nemusoro. Ndosaka muchizoona vanhu vazopesera vakutozoita kunge sezvinonzi vanozopesera vakutorwadziwa, vakutofunga pamusoro pemaleaders enyu kuti maybe maleaders achewe ndo ari kutaurira vanhu zvakadaro. Mobva mada kuita kunge munoziva Chamisa stereki zvokuti hapachisina chimwe chinhu chichaitwa, maakutotanga kutovhara zvimwe zvinhu zvinoda kuti zviitwe imimi nemamwe mafurther steps arida kuitwa nenyaya yekuti Chamisa ndo zvaakakuudzai kuti musapindire muGeza Revolution. Ko imimi nepfungwa dzenyu muri kuti kudii? Ngatiite sevanhu vakuru mani, zvinhu zvacho ngatifunge mani imimi vanhu imimi. Pindai mumovement iyo, kasi kana musingaderekedzai. Asi musave panapa muchita basa rekuda kutaura zvinhu zvisina musoro, muchita basa rekutuka mudhara wangu imimi, tuka mudhara wangu kuti hanzi ari kuchemera mubodyguards. Stupid man.
uri zibenzi remunhu iwe waitaura zvinhu izvozvo izvo nemumwe wako mune 3 ndinoti vandiri kurangarira payoutube apa muchiposta tsvina dzenze kutaura kuti hanzi mudhara aichemera manhingirikini akachemera mabhodhikadzi. Seriously, mutikwanire mhani imimi, kurai mhani imimi. Ndosaka muchiona muchitambudzwa navamwe varume makatarisa nenyaya yekuti mune pfungwa dzehuku dzekuda kukandirwa muchinhonga mumavhu, hamuna pfungwa dzekuzvimiririra. Ndizvo zvinokupai kuti mutadze kuita varume izvozvo. Tiri muhondo varume, handidi kutombokunyeperai. Tiri muhondo, titori masoja izvozvizvo, hatitsurane kana kudzorana zvekunyengererana. Kana munhu uchinge waita zvinhu zvisina musoro tokudaidzira kuti pfutseki, pinda munzira mune wamwe, kwete kuita zvokuda kukotsira. Haizi nguva yekukotsira panapa pasi pamba pambuya wako. PaYouTube hapasi pekukotsirira, hapasi pamba pambuya wako zvokuti unowe usikutaura zvinhu zvisina nebasa rese. Uyautaure zvinhu zvine musoro zvinoita kuti movement ivepo. M31 tigone kuenda kunomacha apo, kwete zvekuda kuti kuudza zvima stories zvekuti inini ndinofunga kuti inini unotonzwa kana nematauro acho kuti hazi murume mhani munhu ari kutaura kana nemukadzi wake anotongwa. Taurai sevarume mhani imimi, muri varume rudzi vasingagone kuenda kuhondo. Get away. Dai kuri kuti vana baba vedu venga vakaita sezvakaita varume variko nhasa vanotya zvakadai, so hondo ingadai yakarwiwa. Ibvai apa mhani imimi. Zvitorina nemunyarare pane kuita basa rekupa vanhu influence isina musoro. Stupid. Unouya panapa uchitaura kuti ndiri kuona sekuti vageza, ndiri kuona kunge vageza varida kutiitisa, ndiri kuda kuona. Imagine zvinhu zvakaputswa nekupwanyiwa kupurazi uko mhani. Iwewe chaicho hauna zvinhu zvakatombowanda kudaro. His sweat and blood since 2017 Geza achipokana naMnangagwa, achirwa naMnangagwa uyu. Handiti uri kuzvinzwa. Mnangagwa akaisirwa pachigaro nenyaya yekuti vakati no, zvaari mumwe wemanationalist aya, regedza timbomisa pachigaro tichazomukontrola. Mnangagwa ndo paakazopandukira vanhu ava president, achipandukira vana vaGeza. Ndosaka uri kuona vaGeza vakauya vakakumbira ruregerero. Ndiani mumwe akambokumbira ruregerero kunze kwavaGeza kuvanhu vese ava vari kuita basa rekutaura zvinhu zvisina kana nebasa rese panapa? Asi unozouya uchitaura kuti hanzi vane chavari kunyengerera, vane chavari kunyengerera. Vari kunyengerera chiyo already vari kurusa zvinhu panapa. Get away mani imi, mukwane imi. VaGeza munhu akarwira 2017 vaGeza vakaramba kuita president, vakati handina kana chandiri kuda kuti ndiite ipapapo, ndinoda kuti nyika ishanduke. Zvikakanganiswa naMnangagwa uyu vati okay, chitibatira tichange chikuudza zvekuita. Akatanga kuignora vamwe achitaura achiita zvinhu zvanoda. Nhasi unoyu munodzoka panapa muchitaura zvinhu zvakaipa kudaro pamusoro pemunhu ari kuruza mari, ari kuruza zvese, achishandira nyika. Imimi chicha makamboita. Makunzi chimai chaima akuda kuramba manje. Makutanga kutitaura makasunga madhuku makatipfekera tumajistrini. Get away. Keep quiet man kana musina zvokutaura panapa.